Saka uri kufungeiko nemurume akararama usiyana ere? Wati? Uri kufungeiko nemurume wakasiyana nesemurumwe? Upi? Iye wakutaura naye kuti ushoma. Kufungei pakudi? Kakufungire ndakachengeta nyama henyu nakanzobve parufu hainodyiwa usiku ihwohwo hako imba dziriko kune makavafukira. Saka utoti nini chiimachi? Ndiri nyama. Ako ndo dzacho kanyama wakazochinzi mabhebi manyama ari kutaura chiiko manje. Undikwanire wanzwa? Iwe Wanzwa ere vhi? Undikwanire. ndakakona dai ndine muswi apa ndinofanira kutoratidza kuti ndiri murume ava pakunochena usiku hwese tongogona kubatanidza maguru esiko. Saka unovedza kuti sei? Fanira ndikuda kutomboedza basi tongoti Iwe ibva mukubhurangeti mangu mani iwe chiiko newewe tora chigumbeze chako ichi. Tora chigumbeze chako. ngatorara neyo pfungwa iyo ndiri uko iwo uri kunongotaratidza handisi pani nditongori murume wakafanana unongotamidza maseri. Naiwe ibva hapo mani iwe chiiko iwe. Chara, ine ndo scream izvezvi nditopota. Scream ndokudiko futi. Ndibatane nani wena? Nani iwe? Naisisi! Sisi! Sisi! Au! Chede. Naive. Nanasi. Ngosaka dzoka. Shamwari. Taimona bhora kana state late. Jacket. Vakaita. Yatozogwa yakateksi taroto kuti yasigwa pagedha. Batata zvawa ifini. Kosa kutodziya ndonga. Yatiri mota kama unodzwaita. Saka tazongopinda busy tachimboona bhora. Sisi. What's happening? Ndokumbokurana nevhile vhena ari kundifurufusha. Iwe shamwari, zvandakutaura zveshe urikuzvona ere? Chichi. Kuti munini wako chizondobe problem. Chichi kunetsa. Saka pamwe pacho anotorana nepapi? V11 ari kundifurufusha. Fushwa kuti sei wewe kutadza kurara nemunhu murume muchiti sei? Ari kundifurufusha. Zvinoita munin'ina asadaurana neni musame blanket sisi. munin'ina wako munhu mukuru anga akatondidzvinya kudai so kutondidzvinya kudai so. Wewe unenge anonyeboa. Handei katinobvunza nyaya Vile vinamboita zvinhu zvakadaro. Handei tinobvunza mukumurambira asi mumwe. Saka unorara kupi zvinhu zvinofana torara newe munhu here? Saka ndoita sei naye sisi. V11 achidaro mwana. Torara naye munhu manje. Ndozvatakutoita. Ndomafaniza ndisiri kuda manje waya. Iyo buda mugumbeze umwe iwewe. Amena imi muchirara munin'ina wenyu. Ndakakudza kuti sisi we've got only one room here. Imi muchirara imi. Kana sikakwanise kushare dining imomo nothing. Ezvine zvakupindira mwana mugumbezi. Apinduka mugumbeze kupi kwachona iko. Saka ndaurirei mamukuru. Munhu asina kumunzwa kana kusikirema kana kudii. Ndatodedzera muri pano. Ndatodedzera ndanotaura nozvinzwa ndatozongoriska kuti andipukunyore sisi. Saka uda kuti nini ndinorara uko manje naye nini manje. Imhosva here kuti tiri nherere. Nherera dzekuita sei kuya achizvitisa anozvitisawo. Chenorara mukitchen. Mukitchen handiti Panokwana munhu here. Anorara akagonya. Usadaro vhidzi. Anogonya anokwana. Usadaro kudaro mwana wamai vangu hazvina kutomboona. Newe Melo. Manje unoda kurara kainini? Handikuona kuti ndizvarara pakata. Saka ndinoda ndorara sei baba? Mwana, unoda kuti aite sei? Icho rari mwana saka ndorara sei inini baba? Mari ndaneta zvinezvi unoda pinda maleti. Iwe Melo. Kunzwa ndikutaurira. Mamukuru mukundifunga. Kana uri siwe tonyarara zvako ndotonzwa wada kudzemura iwe. Why muri kutsveta mwana like that? Boa mani. Imi ndimi mubereki wake mwana uyu. Iyo behavior yakadhakwa mani inondiboa. Endai munotsiura munin'ina wenyu. Nyaya Endai munotsiura munin'ina wenyu. Munin'ina wangu Mwana kuita uyu sei? kuzorara ikoko. Saka daurara nesi muno. Ndinotaura naye nyaya dzakadaro yenini pamundi. Saka daurara nesi muno makarara pakata. Ora chiendai munogadzirisana na V11 mwana uyu. ini ndakutya ndochokwadi V11 anoita kunge munhu same time. Munge munhu kuita sei azvitanga kuita munhu nhasi nekuti wauya iwewe. Ameno kana musiri kunozvigadzirisa inini handina zvekuita. Sisi, ndakumbofuga musoro musazora semweya.
Unatopa maconditions ako ekuti utaura nzi iwe utaura nika iwe unobohwa iwe because wangouya chete everything is a problem here. Pizza, go and talk to your brother umo. Iwe unotoka kufanira kuti uchirara muina wako. Ndaswera ndichitry pandabva ndasiya vakatora zvakanaka. But ndaona kuti wangu chinetsana ndikatry kutaura nawo your brother atoratidza kundi disrespect achitotaura rafu. Ina ndikwanise chandanotaura naye. Ngurara zvangu baba panengete zvekuita sei. Ndo marabishi chaiwo chaiwo. Tangonona ndo marabishi chaiwo emunhu. Ndakurara ndichita kunge mbeva manje ndakamanikidzika pa. Iwe. Melo. Melo. Kondebe. Sasa We meet again. tadumana futhi. Unoza so amenuka muka kudumana katungoita so. Yeah. Otherwise how are you? I'm okay. What you say? Unogara panapa? Ndogara pana. Asogara pana. Ndakatanga mama manje. Oh. Gara msadi mumbuko yo. Ndiri munin'ina wa Melo. Melo. Mukadzi wa Fidza. Alright, mumzi chaindi. Alright, blazi ndavaziya blafidza. Yeah, ndakatanga kugara panapa mama manje. Alright. Unogara nani? Wakaona mukadzi. Kuzokuramba ndichidhumana nevarume vanandide. This time waita lucky wa. This time unombodhumana nemurume wamo. Ini ndiri pakadhini kakari pamberi andina room iri pamberi paibe ipamberi pacho panext pane door rakaita kagreen aritanga kambonamirwa zvesensa zichire. Alright. Unogara nani? Hai sister yangu pane yakangotambika 2 minutes pandaitsvaga dhini ka mumzi panapa language yavo sasa naona kangoona kuti varongoratidza kuti keep out kana utori munhu ari ega waiziva. Senze munhu ari single ndakabva nangogaya plan ndikati sister ndakanowapinzira uyai mutese tongositana pangatonetsana kuti nemurume wake kamadhesi acho achitoti ndanetsana chichi saka ndakangoitora seadvantage ndikati hapana. Okay, alright. Pamangoita tese hapana munhu anomboziva mwana wamai vangu tongonyepedzera chingofamba batungoziva kuti munhu akugara pateno. Saka in short wana mukadzi unogara nehanzvadzi yako waziya but vanhu vanofunga kuti mukadzi wako waziya. Okay. Otherwise ndingataurise nezvangu mbondiudzawo something about you. Gara zve unonzani? Ndonzi Mishi. Being rude, are you? Yeah, ungosambudza wabvunza zita rangu. Unonzi Mishi. Yeah. You have a wonderful name. Thank you. Zita rako rakanaka. Thank you. Kwewe unonzani? Ndonzi Chamu. Chamu chi? Chamunovo. Oh, nice name. Thank you. I hope uskungondiudza kuti nice name just because ndambokudaro. Aiwa kana no. Don't go feel so comfortable. Aiwa kana. Oh. Sure, nice meeting you again. I'll see you some other time, okay? And it was nice meeting you. And so bye. I just hope you don't footage. Simaduma drive. Yeah, tosangana. Bye bye. Number. Ndasiya funa mutunda ndangotireke ngobuda wese. Okay. Just hope is number ichipoka yaurikuziva. Aiwa kana. Plus ndikuona nakamnyoreka urikuita uratidza kuti ndingokurevesa. Kana kuti ndangodhipisawo zvangu. Aiwa kana. See you. Hello. Jen. Chamunorwa. Yes, ndiripo. Yeah, but room yako handinyatsoiziva. Wati room inamba ani kubva pa mu sitting room medu. Alright, okay. Rikandoi. Sister yako iripo here ndonyara zvekuona vanhu saka ndakuda zvekuintroducewa. Okay. Alright, ndikuya like now. Okay. Ndinge Mwari vasinyatsondiansa kuti ndiwanewo murume.
Hi. What you say? Oye. Yes. Garage. Yeah, alright. Andisogare pamubhedha pevaridzi. Nenga ndakuudza kuti hapana. Inoitori boys aiwa. Ndinomaindi hembe dzi dzaunenge uchiona dzechikadzi kana chii. Oh. Otherwise, triple. Yeah, triple. I can do a phone per side. Okay. Otherwise, you're okay. Yeah, I'm okay. Ndafara ndakuona hapo. Namba dzangu hadzina kuzodzima. Definitely dzichadzima. Paipe ndabva ndatongomhanya ndaudzona ndakanganwa phone. Saka ndazongomhanya bva ndatongoita action bva ndaisa airtime. Ndambofunga kuti ungauri but ndaita action. Nditoona namba dzikaita zvekutamba dzikadzima. Yeah, tokunasopesana. Ndoona panapo ungoona panapo paitonge pabaraki pane pakazara vanhu. But ndisindanyatsoona vanhu ndatoshandisika Usatoona vanhu ndikatoti kona iwe ndesverume yabva nekupi. Wakudare. Sure. Sekudare. Serious, only serious. No, try you're handsome. Thank you very much. Yeah. Manje ukadaro ndobva ndanyara kana. No, akana usanyara. Ndobva ndanyara ukazodaro. Ndagara ndiri munhu anyara by the way kana ungozotosvona. Akana. Seriously? Aiwa ndatanga kuona nhasi so ndotonyara zvizoiti papa ndisitoziva ndoita sei. Shana ndikunzwa utonhorwe. Is it okay tikapinda mablankets menyu? Yeah, no problem. Meze kuchaima ndatomboda kuzitaura. Nangoti pamwe ungabvunza. Ona mapilo zako tsvina. Ko pachibachura akawaiziya. Iwe. Ndokunyatonzwisisa kuti Apa ndakana mapilo case. ndokutonzwisisa kuti pano pari kuda mukadzi. Iye ndane tsvina yauri bachura ndazviona. Pada kutofunga mbuko dzawe. Weta yacho, kokutonhora. Saka munotozoti wachiroga. Ndichatozokuwachira. Ndatoona zvangu kuti munhu ari smart. Yeah. Realize kuti zvinhu zviri kutomborealize kuti masisita nengu haisitombozviziva zvinhu zvakasviba izvi. Oh, see, vangade pamwe havazvionawo but iye ndatonoti akakonaona mapindokisi acho ndichazokuwachira tomwari. Unenge waita basa wangu. Yeah. Kununura mweya wamwari che. Otherwise chade watoya padhuze mwangu wezi kutonhora. Sha, hatisi tiri kumhanya here? Kumhanya inembe. Tiri kumhanya ka. Kumhanya. Ona tichangobva kusangana ndatomubedroom mako. Sister yangu ikazviziya inondiuraya. Ko sister yangu haitombode nini? Tomwari unoti chii? Sister yako animbofa ndakatomboita kuti izive. Laza tisikumhanya zvatiri kuita isusu tiri kuzivana. Yeah. And isi tiri kuona kuti zviroke. Tatoonana mugisa akapenyera. Yeah, but obviously ndotozoda kuudza sister yangu. Sister yangu yakandiudza kuti ndikasangana nemukomana ndofanirawo kumuintroduce kwavanhu. Ipapo ndikuona wakubhaisa manje. Kuudza sister yako unogona kuzonga wakasika because unodza masista nosati ungosingazivi. Unenge watanga kuudzwa kuti wakasika kudai so wakutase but isusu pachedu tasipakana kuti handozvoni. Okay, so uri kuti timbomira. Aiwa ndisi pamwe handisonyatsoexplain handii. Indikuti ndingadzikontinue. Pesi yedu itoripo. Okay. Saka sister yako inenge iripi izvezvi? Sister yangu izvezvi vanenge vari mumashops. Vanotengesa vane musika vanavo. Vane musika? Varinge varipo mumashops paya. Kuti ukatobaya ipapo kazhinji paside paokay pepe paunowanzonge vari. So tell me, uchandiintroduce rini kune sister yako? You know what? I think for now kuti tete vangogara akavaziva kuti pane muroora pamba. No, but ndonyanga achitaura kuti ana teta nemasisters esister yako saka nachite mbomira because ukamhanya kuita sei taura sometimes anotanga kutsura wakutanga kunzi mfisi wambomuziva here wambodai of which sometimes unenge wangonakirwa nemamwe akwanini pamwe unenge wanyura. Okay, ndapabata. Saka ngatimbomira yandi. Okay. But kana time ya right I think togona kudzokisa ndozoratidza kuti akachita
Musiba. So titi wako anorara pai? Hanzvadzi yako? Wazona nditete vako kuti. Yeah, I know. But inorara pai? Wakanganisa. Inorara pai? Opo anorara. Hakuna yatoita. Tonzongochinja. Nonzoti mudhei ini ndikagaya kuti mbotuka na Friday ndomborara pasi. Iyo mborara pambeti. Chingodaro. Mwana wamai vangu tuita sei. Okay, but makangwarisa plan yacho yamakaita ka. Wazona takapenga. Makangwarisa. Para pavanenge vachitoti saka muri mukadzi nemurume muri hanzvadzi. Ndonya iripo pana parufungo kuti yese kuite vana vachi. Mukadzi nemurume. Apa hanzvadzi nehanzvadzi ngatitarira pasi. Wangu hapana. Yeah, makangwarisa. I have to go. Okay, also that's Ndanongouya ndichida kungoona kuti unogara murume ipi chete. Yeah. But unombogara zvakadaro. No, but ndangoti ndingokuonawo. Ngoda chete. Yeah. Chete. Yeah. Ndachida kungokuona ungoti. Sikuona kuti Unondiroora here sha. Sister yangu inoshuvira kuti ndiroore murume aripo, you know. Kwedu tinoroora zvingaite wangu. Adauruziva history kwedu ka. Kwedu tinoroora zvekudaro kana izvo zvakatonyatsotocheka kana mudzou tinobvisa. Sure here. Havana problem panyaya idzodzo. No, you've been But correct. iwe unenge wazokasika kuda kuenda. No, I have to. Kutaura chokwadi, I have to. Dzimbori nguva iko ndaisakufuna. I don't know kuti enda kupi, but honestly, andakuda kuenda wangoti. Mbomire ukutono. Kasoro kundika. I'm sure by now was Magari. Unless someone said. Okay. Mira sisi wangu wakati hanzi munhu anofanira kuita neprotection. Hapana. Tumwari tungoita zvakadaro. Ndoziva sei kuti kana uri right wakachena. Uyaone vasikana kekiva vasikana